Murume akarambidza mukadzi kuenda kuchechi, kakawanda kacho mukadzi ndiye anenge ari wrong. Rega nditsanangure kuti ndiri kurevei. Tomboti mukadzi ndiye asarudza kuti baba mwana inini zvekuenda kuchechi handichadi, zvekunamata handichadi, ndava kungogada hangu kugara pamba. Murume hana yake inofanira kutorova maybe nekutoshaya hope achifunga kuti tsika dzakanaka, hunhu hwakanaka neruremekedzo zvandaipuwa nemukadzi wangu achizvidzidziswa kuchechi zvava kuzopera. Anofanira kutya kuti mai hwee, mukadzi wangu ava kuda kuzotosvibiswa nenyika. Murume anofanira kuona chechi sesecurity inochengetedza uye inobatanidza kuti imba yake irambe yakamira zvichibva pahunhu hunenge huchidzidziswa mukadzi wake ikoko, zvekuti chero iye asingaendi kuchechi anofanira kutokurudzira kuti mai mwana, torai vana muende navo kuchechi vadzidziswe hunhu sehwamuinahwo, vakure vakaita sewewe mukadzi wangu. Nekuti kune vanhu vekuti ukasamuona akapfeka hembe dzekuchechi kana kuti ukasamuona akabata bhaibheri, haufe wakambozviziva kuti munhu iyeye anoenda kuchechi. Kana kufungidzira chaiko haumbofungidziri, nekuti makuhwa haabvi pamuromo wake, kunyomba, kushora, kurwisanisa, kupesanisa vanhu mumaraini. Pamusoro pezvo, kupfeka zvisina kutsiga zvinokwezva varume vevanhu. Saka zvandiri kutsanangura panapa ndezvekuti kana uchienda kuchechi, hunhu hwako netsika dzako zvinofanira kupupura zvega kunaka kwazvakaita kuva nemukadzi anoenda kuchechi. Mararamiro ako anofanira kupupura kuti une mudzimu waMwari uri kurarama uri pamusoro peupenyu hwako nekuda kwetsika nemararamire aunenge uchiita. Kunamata kwako kunofanira kuratidza kuti uri kunamata Mwari nenyaya yekuti unoda Mwari, kwete nekuti ndo chechi yaukangokura uchipinda. Nekuti chimwe chinhu chinokonzeresa kuti murume asazova safe kukusiya uchienda kuchechi zvinhu zvaaiita newe pataimi yawaitoenda kuchechi musati maroorana, achikudaidza kumba uchiuya muchirara mese mabva kuchechi, pamwe pacho Sunday achitombokutenesa, muchienda muchinorara mese, muchienda muchienda kunomwa, Sunday inotevera uchienda kuchechi futi, pamwe pacho uchitombohwanda kumba kwenyu uchiti uri kuenda kuchechi, iwewe uchienda kunorara ende uchienda kumapati nemurume iyeye. Saka kana chinge azokuroora haaoni kukosha kwechechi yako, nekuti waityora nyore nyore maruzi ane chekuita nekunamata nekuda kwekufadza nyama. Saka anotozviziva kuti zviri nyore futi kuti pauye mumwe munhu anogona kukutsausa ukatanga kuita zvamaiita muchiri kudanana. Hongu, ndinozviziva kuti variko varume vangori neruchengera naturally, anongochengera zvese zvese. Asi zvandiri kungotaura ndezvekuti kana uri munhu anoita zvekunamata, mararamiro ako ngaabudise pachena kunaka kwazvakaita kugara nemunhu anonamata mumba, kwete munhu wekuti aidha anonamata kana kuti haanamati. Ukatarisa zvaanoita everyday hauoni kana musiyano. Pakadaro murume anogona kukumisa kuti handichada kuti uende kuchechi. Ende chimwe chinhu, musazonyanya kuda nekuremekedza mapasta kudarika varume venyu. Murume anozviona ende anoona kuti apa paane musiyano apa.